madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuwa rochi14 mumwedzi uno hwakakunguru ipapa tikutanda munhau dzanyasi kwaburika kuti kwai Jojo Charamba akanga abiwa wakanga wapa gonyeti rese rakazara fotereza yache mhanduwe kuno ipapa mutyairi wegonyetiyo Stabisile Mpofa nemakore 40 apinziwa mushishi kureketa kuno vanhu vese vari kundoti wakomana murume igamba rekubira Jojo Charamba chaiye zvibosiyana nekuenda kuomora uchogonera mhanduwe arakacheka nyika kudari uribe kana kusimira pakaita kunyangarirwa kani rekai tigoona kuti ichapedziwa yakaita sei nekuti nyaya yacho yatonzi yakumatare mhosva apawo Walter Muzembi ajiwa nonyaya yanga ari kuti abisiwe pakutongiwa mhosva kunorekai tigoona kuti zvichapera sei anenge achizoita sei ipapa anenge akumugara mujere manje waakumirira kuti vazomutonga arekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko tinenge tichikunyepai kuti zvinyi zvinenge zvichitora nzvimbo ipapo. Kureketiwa kwaita nauyu anozviti Kuxman achiti inini ndichadaba zvokutetekera Chamisa kana kumutera ndichatozvidaba kwai Chamisa ari kutambisira vanhu nguwa nekutoti aribe chaari kuita chisvinu chinoita kuti zvinhu zvichinje. Ukatoona munhu akunyora kuti inini ndikutofunga zvangu kuti dai ndandiri kuZANU-PF wotoziva kuti ari kuita yekutsvaka ZANU-PF yacho zvanga akateya zvakatadza kubudirira kuno aakusaya kuti ndoita zvokuita sei kamuitiro kacho ndo kaakusaya zvamupa kuti agozoreketa pwito dzaanga ari kureketa idi wanhu heno kuti wanenge wachida kuti zvinyatsa kuita sei Chamisa unosaya kuti wari kunyatsoda kuti aite sei koka kana atadza handiti kune vamwe varipo koka teerai kawa amwe tione zvamuri kureketazvo kuti zvinobudirira chere kuno aiwaba wada kuramba wari kunyomba iye batsi idi zvinoita kuhwadza chaiko tikai zvedu tirambe tichiringa kuona kwainoperera. Kuepwethi woZANU-PF ari kuda kupinda musarudzo ipapa agotonyorera Zeki tsamba akati uyo ari kuzviti ndakazvimirira ndegani independent candidate pachirungu agoisa usu hwaChamisa pabepa rache achiti iye ndozva unoita kusaya kuti konayo komana kwai agotoisa usu hwaChamisa akati ndozvandakuita izvozvi ndikutotsvaga rutsigiro ndakadana kuno ari kuti aiwaba iwo kana uri uto wakazvimirira gani ibva wandoreketa kuti ndakazvimirira ndegani urekawisa usu hwaChamisa rekai tione kuti zvinoperera papi kwai anovhiringidza vanhu waakufunga kuti peno Chamisa yabenhuka pano nyaya apo rekai tirambe zvedu tichiparinga kuti ndopapi. Wozeki sarudzo dziri kuuya hwagotiwo zuva rochipiri mumwedzi watiri kubatayo kwai kunzvimboyo Epworth waisa nzvimbo dzokuvhotera dzinoita 20 dzawabuditsa kunzvimboyo kuChinhoi kuwadhiyo chi14 kwaisiwa nzvimbo 5 wosaya kuti ko zvinomboreketiwa zviya kuti kwaika kumamishando kuna vanhu vazhinji konai wari pekuisawo nzvimbo dzokuvhotera dzakawanda kuvanhu vekuChinhoi wavo unobva waona kuti nambera wanhu kawo wanowanzovhotera mapato anopikisa hurumende saka rekai tione kuti zvinopera sei ipapa tinenge tichiringa zvedu tichikunyepai kuti zvinenge zvinyatsoenda nekupi. Wamunangarwa kwai wasvika kunyika yoJapan kuguta roOsaka kuno mutambo uripo ipapo womakwerero pasi rese uri kuitiwa watoumirira kwai mutambo uyu uri kutambiwa utanda zuva rochi13 musi wechitatu asi iwo wamunangarwa watosvika mangwana wambozorora wachitamba hawo rekai tione kuti zvinopera sei. Tikaringa dziri kuitika dzomutambo
anonzi Owen Bhebhe kwai anotambira chikwata choFC Platinum. Wakomana akapinda mutsaona wedzimotika yeyeye akakuwara ati kutoti ngaarapiwe apore achimbidze kubenuka kotamba mutambo webhora mhuri irarame. Ndikai tinenge chikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvazoburika ipapo. Ukuwo wakomana weragibhi wahwina kuhwina chaiko wachitamba noKinya wakagoedza 20 Kinya ikagoedza 23 kuti makorokoto wakomana makorokoto. Mutambo kiriketi aidihwi unoita kunyadzisa mhanduwe. Wajiwa wakomana weZimbabwe waya kuita kujiwa chaiko kana iwo wari kuperekedza wabiyawo kwacho hawazonyanya. Unobva watoona kuti kana pari baisa masokisi akafuta anomari idi zvinoita kurwadza nokuti tinosvika rini takaita kudando. Tinosvika rini tichiita kudai. Munhu kundopinda kukuyiwa bhora ribodzi otobva atoburika, kukuyiwa mabhora 5 obva atoburika. Apa T20 kaino mabhora mashoma agara anokuyiwa ipapo. Kunosaya kuti zvino zvichatekaira sei. Asi rekai tigoramba hedu tichizviringa kuona peno vane zvimwe maitiro avachaita kuti zvichinje. Tinenge tichikunyepai zvedu kana pane zvimwe. Nozuro uno mutambo webhora wakomana weHighlanders airanga Boso wakazohwina nokabodzi kwa0 wachitamba newakomana weMutonzimbe weGreen Fuel. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tinokunyepai apawo kepekepe yafara ijerewo ZANU-PF yakaita kabodzi no triangle. Rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinoenda nopapi chaipo. Tinenge tichikunyepai kureketa kuno mabuja tikaringadzikitika pasirese. Bato roEFF riri kudaba kana uzvimbwa zvakareketiwa naRamaphosa noZuro zvokuti ari kumbomisa basa kuna iye Senzo Mchunu obva aisa komisheni inoringa nokuferefeta kuti zvii zvakambotekaira ipapo. Asi wachibva waisa mumwe asiri bato remakurukota munangarwa aiye Ramaphosa waakuisa mumwe ari kunzi ndiye ari kusanobata nzvimbo yomugurukota romapurisa kureketa kuti kunenge kwakubhadhawa vanhu 3 mhanduwe. Apo pakanyangaritsa. Kunorekai tigoona kuti wachaipedza sei nyaya yacho. EFF peno wachaenda kuda Lord Mhosva kuti zvichinjiwe. Heno tinoramba takandoringa tinenge tichizokunyepai kuti zvirikutekera nopapi. Kukinya kwaizvezvi kwavhuriwa mhanduwe munhu wese wemuAfrica wese haachano pasipoti yemuAfrica akukona kuenda pachena kundosvika basi paribe kana chimwe chaunobvunziwa. Zvachipa zvanaka kana zvakadano. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kwai warambidziwa basi ndokuLibya noSomalia mhanduwe. Nyaya iyoyi yekupondana iyi ndo inoita kuti zviwarambidziwe kuzoenda kudare. Asi tikuti makorokoto chaizvo izvozvo. KuNigeria kwakaburika masoko okuti Muhammadu Buhari anga ari ndiye mukuru wenyika. Kwai aenda kuHari chaiko. Pakaita kunyangariwa. Kwai chikaricho chamumedza mhanduwe tisiya uyu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa andoita zvakaita Mugabe zviya zvokupfira unze kwenyika. Anga ariko kuLondon ari kurapiwa. Hayo Nigeria inombokona kuvakumba vanorwara vega. Asi wari nani kawandochinjana isu kwedu. Kuripe kuchinjana mhanduwe pakanyangariwa. Toramba tichiti imwe yawache ngauzorore murugare. Tikakwira kuenda paCameroon papa kwai iye Paul Biya gototi wakomana inini ndiriwo Biya ndiri kuda pakusiya basa. Chipondisiyai ndiripo. Ndoda kuti ndibenukepo kare kovhote hwako chisere kuti ndipinde nditonge. Haidihwi. Apa ipapo ano makore mapfumbamwe nomairi. Usaya kuti watsano wawa. Kana iko kumbwa kuti kwacho munhu anoshungu nobasa. Mhanduwe pakaita kunyangariwa chaiko zvinoita kurwadza. Rekai tigoona kuti wachaipedza sei.
peno ndokuitongola kuchaita kuti wakone kuzobisiwa pachigaro. Heno mufana anonzi Theodore Biang Ngwema uya junior manduwe South Africa yakamutorera kachikepe kache komari ipapa kwaburika kuti France noSwitzerland zvamutorerapo kare. France kwabatiwa imba inoita mamiliyoni 117 kuSwitzerland ukabatiwa motika dzinosvika 50 dziridzo mari mamiliyoni 29. Usaya kuti wakomana munhu anenge achiita kudari kuku munyika macho ari kusiyei kana ari kuita kumora kwakaita kudando. Ndipo unotoona kuti idi kutongiwa nomavhambaya chaiwo anosveta ropa. Wanotsigira chikwata Chelsea warikuita kufara kuti kwaiye wakapfungaidza utsi. Chelsea ikabva yakona kuhwina. Aiwa kwai PSG takandoipfungaidzira utsi mhanduwe ikasaya kuti zvaindikano papi zvikabva zvaita kuti wahwine. Tikuti makorokoto wakahwinawo Chelsea. Mutambo yaitambiwa ipo wachitambira iko kuAmerica iri mitambo yokuhwina yopasi rese zvikwata zvobhora. Toramba tichiti makorokoto. Asika takadaro yedu mabuja rikaiti ndipfame ndiri wenyu mhanduwe nawo.